Vadikani mufaro wangu kusangana nemi pane chino chikuva pano muno mukana munogona nekuti munotisarudza kutandadzana nesu misi nenguva tiri mumaisamba show pachikuva chemhemberero. Pachikuva chemhemberero tinodaidzira kuona vanhu vatinofunga kuti vari kuzvigona muZimbabwe, vari kusumudza rupawo rwedu, vari kusumudza mureza wedu, kuda kurakidza nyika pasi rose kuti kuno kuZimbabwe variko. Nhasi ndine chikomana kana kuti baba vechidiki, muchazonyatsonzwa vachizvisuma kwatiri. Asi regai nditange ndapa kutenda kwakaperera kune makotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai kuti tigone kutandadzana pasi rose. Maisamba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka. Tisatapinda zvakare muchikamu chino, regai nditende zvikurusa vakatipa musha iwowo waMambo Space Creatives, vakatipa musha watakagara uno. Ndisati ndataura nemuchinda ari pano, regai ndikuverengerekai yamunoti macomments. Ndinoti musanete nekunyora nokuti tongoti handioneone tobva tasarudza. Nhasi ndasarudza maviri. Yekutanga macomments aya akanyorwa mumashure mekunge tatandadzana naJa Signal, mukomana anoimba. Ino yabva kuna Gareth Guy High. Wakadii yako Gareth? Ndinoimba kuti unofara. Anzi, long time my brother, thank you Mike Samba for inviting Ja Signal. Aiwa, tinotenda kana isi tinokutendai nokuteedza zvirongwa zvedu. Yepiri, Tinashe Chris Gumbanjera atumirawo yake achiti chirunga zuva chiye tachiisa pamoto tozoonana pachinotsvuka chozokwata. Ane nzira yake uyu ndichamudaidza uyu azouyawo ikurungawo nenzira yake. Makadii henyu? Tinokuchingamidzai pachirongwa. Tinofara zvizhinji nechipo cheupenyu, zvizhinji zvakare nekudaniwawo pachikuva chemhemberero. Nokuti dzimweni dzenguva unochitofunga kuti uri nherera, kana nherera yozodaidzwawo iyo ichinzi inoguta musi unofamai. Tinotenda zvikuru Sambuya Chisamba, Dr. Rebecca Chisamba, nevateereri nevaoni vese pasi rino rese, vana veZimbabwe nevana vemuAfrica nevana vepasi rino. Tinokutendai chaizvo. Vanhu vakawanda vangade kungoziva kanorondo kadiki kakapfupikiswa kuti munombonzani kono kuti mazita anowanda katotaura kuti kune mamwe emadunhurirwa, mamwe ekubarwa nawo, mamwe imimi muri munhu anozikanwa nevanhu zvikuru. Ndinokutendai zvakare nokuuya pachikuva chemhemberero nokuti shamwari dzakawanda dziri kukuteedza ikoko kuMaisamba Show nemabasa amuri kuita mukati menyika. Tinokutendai. Taona maakudzisa wana musiperengo. Ndizvozvo. Aluta continua. Hapana chekumirira. Dr. Rebecca Chisamba indiri mwanakomana akakomborerwa nechido, chipo nechikoro. Zvinhu zvitatu izvi ndozvandofunga kuti ndo zvakaita kuti ndichizonyatsobuda muchekechera pakutaura ipapa nhau iripo pachirungu voti communication. Zvinhu zvaunenge uchitaura dzimwe nguva unombotanga watorawo zvevamwe. Ndakazvarwa nchinzi tatenda chinoda, asi vazhinji vakutofunga kuti ava kunzi sekuru Dhege kuvazukuru vangu vatinoita zviperengo navo. Vamwe voti aiwa ndibaba asirias. Kune avo vanotandara kanesu pachirongwa maichisamba show munonzwa pachinzi baba asirias. Vamwe voti Gwenyanduri Dhege nhau yekunyora kai ndo zvakabuda zvakadaro. Kungotandadzana neupenyu hwedu hwekumaruzevha, upenyu usingamboshamisiri, upenyu hwekuziva kuti dzimwe nguva unopuwa sadza nomutuvi kana kuburirwawo zvako dzondora. Ndo upenyu hwacho hwakandikudza ihwo nekushinga. Ndizvo zvadiwa vatariri mazvinzwa kuti akabva kupi anoitei. Saka vazhinji tichitaura mukudzidzisana kuti kwaunobva hakuna ine basa rese, asi kwaunozoenda. Nekuti vamwe vanhu kana vakakura vachiita sevanotambura, vachiita sezvinomboita zvishoma kana kudini, vanobva vatambura zvekutadza kuenda kumberi. Asi ukashingirira, Dhege havo baba serious vari kufamba nechipo chavo. Ndinoziva kuti imimi munonyora mabhuku, muri Gwenyanduri, muri mushauri watingati pachirungu MC, anotaura chikurukura nevanhu. Munoita zvakawanda, munodengezera zvese izvozvo. Ndaona panhoroondo yenyu kuti muri baba vane vana 5. Nguva dzenyu munodzigadzirisa sei kuti apa muri apa, apa muri apa, asi zvise zvichikwana wese munhu wamuri kufamba naye achifara? Ndizvozvo nguva inogona kumbozosvika panguva yekukakama
yenyu Dr. Rebecca inombosvika pakukwata 1 chiringazuva chokwata. Saka pamaitire iwaya unosangana kuti vana vane vofunga kuti baba hachavavoni nguva nenguva nenguva yaanenge vachida. Tosvika pakuti mazuva ano masaisai akauyawa okuti chero ndaenda bhuruwaya kwandinoenda mangwana tinogona kutaura navo kane mavhidhiyo ko nemasaisai akauya. Saka ndo patinozotsunya nguva iya kuitsvaka kuti uri papi, uri kuitei, wageza here, wadini. Ivo vobva vatora mukana wekuchitaura zvavanoda. Unohwa kuti muri kundivigirei, mundifonire ndakudai zvingangopedza grade 6 grade 7 ndoda kufoni iri nani. Zvino ndovaudza kuti mukurinda makodo ndo mukudzura bwohwa, mukunoshanda ndo mukuchizowana mari yefoni, nekuti sevamwe hatigoni zvechikabisira kana kuti zvoukopo-kopo. Isu tinogona cheziya. Ndizvozvo chaizvo. Cheziya ndo chatinokurudzira pano vadiwa tariri, nekuti kana chiri cheziya ndechako hakuna anokubvutira. Izvozviye zveukopo-kopo zvekumboti ubata nepapa zvekungwavha-ngwavha zvekudini, ndopaunoona kuti zvawangwavha hapasisina, chawangwavhira hapana, wapedzisira waenda kujere kana kuti kunonzi nevadiki kuzandomo. Saka baba wasirius vari kuti papa anokurudzira kuti ngatishandei. Zvatiri kuita zvese hakuna basa rakashoreka. Chauri kuita ichocho chiite nemwoyo, chiite nemazvo. Ndiri kuona makabata mabhuku api aya? Ndangouya muri yeZimbabwe, vateereri, vatariri, ndauya nemabhuku maviri. Iri rakanzi makore asina mvura. Mune tunyaya tupfupi-pfupi rakanga rakabatwa navamabasa vaIgnatius vachibatanidza tunyaya tupfupi. Ini ndine changuvo chinyaya mumakore asina mvura, nokuti nyaya yekusarira inonetsa. Ndakanyora makarasonani. Vakaona vaiongorora vakati aiwa makarasonani inokodzera kupinda mutinyaya tupfupi, ndobva ratsikiswa zvakanaka-naka mugore ra2015. Tobva ipapo takazoti aiwa takajaira vana JC kumbirai vashakabvu, vana naModhokai hamushinei, ndo vakatinyorera vana namabvumirai netembo. Ko isivo dzidzo yanhasi yatinodzidza tichaiteiwo chinoi chakasaravo vana Nyanduri vaya takabatana naNyanduri madzimai navarume tikatsikisa iri bhuku rinonzi Gapura vaHosi. Gapura vaHosi rina vana Nyanduri vanosvika 12 vachinyora nduri dzavo zvakangoitwa mabvumira enetembo nana vaHamushinei. Ndo zvatakaita dzirimovo dzababa Sirius dzaGonyanduri Dhege dzinokwana 12 dziri imomo, kuitira kuti vaya vanodavo upenyu hahuzivikanwe ramangwana. Tikange tasiyana nenyika ino nokuti tose tichaendazve. Mungaita zvechimunhikwi asi tose tinoinda. Saka tikaronga tichizoti tose tinoinda, tinonyoravo zvinosara toisawo pamasaisai, zvinosara zvichirira isu taenda. Ndo zviri panapa. Ndizvozvo makorokoto makuru chaizvo, nekuti rimwe divi iroro unyori hwakadzama kudaro vamwe vadiwa tariri nevateereri vanga vasingazvizive. Ichochi chipo chekutaura, chipo chekugona kumirizika kuita zvinhu, kubata magetsi kuita zvinhu zviri kufamba. Chakauya makura here kana kuti chakatanga muri vadiki? Kana chakatanga muri vadiki chakatanga sei? Nekuti hamuna ngofuma mamira pachikuvaka. Chokwadi. Hakuna minana panyaya yezvipo. Chingangoita kuti munhu anamatirwe upenyu hwake neutano hwake. Zvipo unopuwa naMwari, unozvarwa uinazvo wokuchidzira chipo chako. Saka kubva kumagrade 4 paBwera village paya taionawo madetsembo anana Ganyamutomba inodzipura nenyama, nekuona kuti takati zvareverwei mbama inodzipura nenyama inenge yati shwa yobva yasiya. Tobva taona pakutonzi ehondo aya, nokuti nguva iyoyo kuma1982 83 tanga tichiona vanhu vakasvikirwa nemweya wekuhondo vachipemberera nyika yavo nokusungurwa kwayakaita. Saka maizoona painzi chitanda chomupangara chinogwereketa paWhite wachaereka aibvaona nyeredzi masikati machena riri gona rechimo renga rakakwaza muvengi. Handisi ndakanyora wapo nguva iyoyo, nokuti pfungwa dzekutatamuka kuti uzonyora dzanga sari dzavapo, asi ndo pakazoita mviro dzemhanza kuti zvandogona kuita vamwe so zvandambofundavo chirega ndinyore wangu. Mashoko akanaka ekurudziro nechenjedzo kuti vakatanga vachiverenga dziri nduri dzevamwe vachidzigona nemo vachidini pakutarisa ndiregerei pakutarisa hurukuro neupenyu nenhoroondo yenyu.
ndakaona kuti makatanga muchiri kumagiredhi chokwadi manga musingahlere kumira pamberi pevanhu nekuti kazhinji zvana zviya zvikamira pamberi pevanhu unoona kuti wakuhla mumwe anongotaura mutsara miviri mutatu ubva atanga uchema chokwadi ndo pandati paya munhu oga oga ane chipo chake nechido kana munhu unogona kuita chipo ukashayiwa chido zvinovhiringidza chipo chiya wozoita chikoro chinokurudzirwa saka inini ndakatanga ndiine chipo chakaonekwa ndobva ndatozoita chido chokuti ndakutomira mberi kwavanhu musana wangu musana wambuya madhuve vanobereka baba vangu kuda ndo wakakonzeresa nokuti kutongomira kudai ndozvakuita chimwana changu chiri grade 6 kwai chakangotodza baba vacho ndozvavane votaura vanhu nokuti chikangomira chakutohwamanya uchiri pamberi pavanhu ndizvozvo membwe yerudzika inozvara mwana ane kashumwe kabuda kazhumu kumwana wababa asirius uku ndizvozvo chaizvo ndaitarisa dzimwe nduri dzenyu ndichida kunzwa kuti misoro yenyaya yamunotora iyi munenge mamboiwanepi asi ndisati ndaenda kumisoro yenyaya ndoda kunzwa kuti tombodzokera kumusha kwamakakurira pane vaikurudzira here kakutaura-tauraka kakufara-faraka kakugona-gona nekuti kazhinji dzimwe nguva zvipo zvinotangira kumba asi zvova zvadzimwa kumba pane vaikukurudzira here kana vangonzi iwe nyarara iwe ndizvozvo ndinotenda Dr. Rebecca Chisamba nevateereri nevatariri mose mukoma wangu akandichengeta watinoti nevanji akashayika zvake 2013 anonzi Johnson Mushori wachinoda so baba vaine madzimai avo matatu mukoma vamai vekutanga ndo vakati regai ndigare nemwana wamai vangu nemwana wababa vangu hazvekuvengana zvomoita mazo havere zvenyu gara vanhu vatowanda vanofanira kubatsirana nokuti urimbo hunowanda pamudzito ubate shiri yakadi yakakura saka ndiye waitenga mabhuku andaiverenga vana naFeso ndiye wanga arivo teacher headmaster saka ndo pandingati ndo pakadzvarwa mhodzi yeuyava yava hwose chamakuvangu kuenda humbangu kudzoka humbangu asi nyaya yekuramba uchiverenga nousiku uchiverenga nezvibani zvaiva nechiutsi chokuti ukahokosora nokufuradzirwa waifura zvinhu zvitema zvoka zvoka so vanhu asikavazukuru vava nezvibani zvemushana ndizvozvo saka vanofanira kupembera vari kuchitaura chekumusha kwedu chaicho chetinokurudzira kuti ngatirambe tiri parudzi rwedu apa vari kungotaura rambe tinoziva kuti marambe akare aiti kana richibvira rinenge richiburitsa chiutsi chinopinda mumunhu asi pamukana uno tinoda kutenda mukoma wenyu tinoda kumutenda tinoziva kuti akashayika zvake asi chakanaka achife honai nhasi mapudzi abuda matiburitsira imwe ndima yakanaka kwazvo yokunzwanana kuti mwana wamai guru anotora mwana mai kuti regai ndigare naye ndinoona kuti kumusha kwamakakura kwanga kuine vanhu baba vakanga vachiita zvakanaka handei pamusoro yenyaya yanda ndichataura iyo ndaona makanyora kuti chakabaya chikachokera mafungei zvanga zvaita sei ndezvipi zvatingataure muupenyu zvatinofunga kuti chabaya chikachokera nochitinonetsa kutumbura ka ndizvozvo nyaya ndeyechizvino zvino chakauya isu tiri vanhu vana baba vechidiki vakaona hatingati mikaha yekurarama yekare karapo chizvino zvino nechamangwana tiri kuchionera saka kana toti chakabaya chikachokera saizvozvi mudzimba umo umwe haasi kutomboteerera kana kuunzwa mashoko atiri kutaura ari bhizi zvakaitsvaira nharembozha yake ane kwake kwaari kufungavo zvinotikati kana zvoita sokuti hauchakwanisi kana kunobika sadza nokuti uri panharembozha yako chakabaya chikachokera kana zvoita sokuti hauchadi kufamba musoro wako usina wivhi uchichemera baba kana mai kuti ndoda wivhi iwe uchiziva kuti musoro uyu wagara une vhudzi rawo zuva rekushayiwa unofanira kurinzwisisa mukati mekugara kwedu mumusha chinenge chakabaya chikatyokera kana poita nhau yegumbo mupa gumbo pashe nenhau yekuuya kwemasaisai iwaya tinobva tazotaura kuti aiwa hama vadikani nyaya yezvirwere zvava kuuya izvi inhau yokuti hatichazivi nyevhi nemuboora hatichazivi kana pataiti paya panonyorwa hwena
kutotora hweni havachazivi. Vanhu vava kungoda izvozvo zvikafu zvinomanya-manya zvinenge zviri kamari mukati, toti chakabaya chikatyokera, havachagoni kudya kana kumwa tii nemutakura. Mhuri yeZimbabwe ndo pakauya chakabaya chikatyokera. Ndizvozvo chaizvo zvinotidzosera kumidzi yedu, zvinotidzosera kuupenyu hwedu, kuti tinombori vananiko, tinombozvibvunza here kuti ndinani, nekuti panodhega ari kunyatsotaura kunaka kwekunge tiri vanhu vatema, kunaka kwekunge tichidla zvatinofanira kuti tidle. Zvino munhu akutotanga aenda kwachiremba achirwara, ndogwara chiremba hakupe kana mushongano kutonze ndemodya muriwo. Zvino unganobvisa mari yese yekunomudzwa kuti ende unodya muriwo uri mumunda mako, uri mugadheni mako. Saka isusu tiri kuti tikadzokera kuchinyakare kwedu, toziva kuti kare hagara ari kare, kwatiri kuti kudzokera kuchikare kedu ndekwekudya zvine utano, ndo zvaipanduramo. Nekuti kareko ndufu maita dzaitotyisa, kunzwa kuti kwakafa munhu, kwazodi zvino izvi zvakungoita ndizvozvo zvindizvo zvamutaura, nekuti zvimwe zvatinodya zvakanyanya kukweshwa, nekuti zvinobviswa zviya zvinokweshwa zvakanyanya, zvatingati pachirungu polished, ndo zvine utano hwedu. Asi ero jira kufuka kana kuwarira, hanzi kana chunzi chatyoka chakabaya chikatyokera, unenge wasvika pekuti kana kuudzwa hauchanzwa, kana kuteerera hauchateerera. Ndiri kudzinonga apo neapo. Ehe, korunako rwedima. Runako rwedima mhuri yeZimbabwe ndo vachichema kana hedheki vachichema ndizvozvo kuti magetsi adzoka. Runako rwedima mhuri yeZimbabwe ndo paya panotangira nyaya yekuti vazhinji tinonaka kwakaedza kuine rujeko rwezuva. Pakangozoita dima irori rinouya nokuti zuva ravira, pane zvakabatwa neveukama, zvakabatwa kumabasa, zvakabatwa nemajaya nemhandara mudima, nokuti vanofarira dima iroro kuti vaone mabatiro eizvozvo. Imi makutotanga kutozvinyora kuti zvii zvinoitwa mudima. Munonzwa kuti paya ndakazorasa hunhu mudima nenhau yokuti vanhu vaifarira runako rwedima. Vazhinji vanotaura kuti mota yangu yakabiwa usiku, foni dzakabiwa usiku. Saka nyaya yezvinhu zvinoitwa mudima tikazoti ko vose zvavanenge vari kufarira dima, chiregai tinyore hedu nduri inoti runako rwedima, dima rinodiwa nemunhu wese, kunyange ivo vamwe vacho vatiri kuverenga vanenge vachiparidzira vanhu kuenda kudenga vari kuridawo dima. Saka kana vari kurida dima tochiti rakanaka here dhege? Mukunyora kwatinoita ndokunoita kuti vanhu vachizorodza njere dzavo pazvivere zvendangariro, kuti saka taakudzidziswa kuti dima harina kunaka. Nyaya yari kunzi runako rwedima inoita kuti munhu ahwevo nehave yokuda kumboverenga kuti runako rwedima, regai ndimbopinda mazviri ndione kuti runako rwakamira sei, ruri runako rwedima. Tikanzi magetsi aenda, munhu wese hapana unopembera, vanhu vese vanosuruwara. Ndiyo kusuruwara kwataakuita pasi rino nenhau yezvimwe zvatinobata, kungava kune vari kutora vanida mining, vanonzi masmall scale miners vaya, vozviti dzimwe nguva makorokoza. Musatorerana, musapondana, musadini muchishandisa dima, kunyange kwakaedza dima harina kunaka, rine ngozi. Zvozvitaurwa mashoko makukuta anenge ane mashura kufamba kwawo. Hanzi rima irika vakanyora kuti iwewe neni timhanyirire kukurumidza kunonzwa kuti tagara tinoziva kuti rima rakaipa, asi razonzi kunaka kwaro seiko. Zvakawanda zvinoitwa mudima handi kwazvo. Saka panapa zviri kutsurwa kuti aiwaka zvatinogona ngatirarame upenyu hwekuti kunyange kwakajeka zvatinoita masikati ngatizvidzokororei. Mauro kushamba konzi manga mubiki shamba kodzi ndo paakuya kuti dai zvaibvira kana tikada rudo zvedu mumba, handizivi vachangowanikwawo mazuvano nevanobikiswa. Shamba kodzi inenge yakakura zvokuti inobata vose, vekwamainini, vekwamaiguru, vekumurongo, vekwanyachide. Ini ndakakurira mubarika kai, saka hamugoni kuti ndimundibvise mari ndo rakandikudza. Mukoma wangu wakandichengeta,
saka takachengetana mubarika. Saka kuti tidye tikwane tose, hakudi vanonyimira mudende, hakudi vanotarisa nhiyo dzavo chete, ko dzimwe nhiyo dzese dzomusha dzakafirwa namai vakarumwa nerovambira dzinochengetwa nani. Saka ndandiri kuti shambakodza haina wainosarura, inotora. Kana vakomana veng'ombe hapavonekwi pamusha kana masvika paDr. Rebecca Chisamba kuti unobatsira pano, mubatsiri ndiani, nokuti vose vanodya ndiro yakangofanana chikafu chacho. Asi ukasvika kune imwe misha unodoona wega kuti aya mashurawo, nokuti chinoshakadza tauro, chinoshakadza tauro hakuzi kupukuta kwaro, kusvinana. Dr. Rebecca, mumhuri, kumabasa, siyanai netsika yekusvinana. Tauro rinoshakara nokusvinwa, asi harizi basa retauro. Saka shambakodzi inongoreva kuti ngatizamudzirei vanoshandirwawo, zamudziraiwo vashandi venyu pamune mambo wanawo. Ndo nyaya iri kutaurika pashambakodzi yavahosi, hakuna wainosarura. Ndizvozvo chaizvo, nokuti kakusarudzana ikaka kare kuti aingofunga kuti kana takasiyana tine marudzi evatorwa nemarudzi edu ndo patinosarudzana. Baba vari kutaura kuti kunyange muukama, kunyange muushamwari, kunyange mumabasa, ngatidyei tose katinenge tawana ikako, ngatidyei tose. Hanzi shambakodzi haisarudze, zipoto rekuti mese munongodzi kana vari kufura kumugwagwagwa uyai tidle hanhasi mohwa nechikaranga pano vagosangana makaranga mairi. Ko hatidzori tsvimbo ane pachimurenga. Chimurenga chine chakureva kuti vadu tava pahondo mhuri yeZimbabwe. Hondo kuda nechirwere chanetsa, chirwere chegomarara. Hamusadzosa tsvimbo nokuti gudo rabata kumeso. Musadzosa tsvimbo nokuti dzimweni dzenguva makuti mashayiwa mari. Rambai muchidaidzana muchikombedzana murwisane nedambudziko riri ipapo. Handei kunyika yedu yakatapiwa nevakatapa vakagara muno vozviita voho nevhu rino voita soro kwavo. Zvino vakanorwa hondo vachitungamirirwa nemasvikiro avo vana nambuya neanda vaiti hatidzosi tsvimbo vazukuru vangu nekuti gudo rabata kumeso. Saka nyaya yekusadzosa tsvimbo ndeyekuti iwe uri mugrade 7 muzukuru wasekuru Dhege iwe, muzukuru waDr. Rebecca Chisamba iwe, usati wawana pepa rako retemu yapera, kotoro yapera rakanzi edza ramba uchiedza, wobva warasa wadzosa tsvimbo kuti handichagoni zvechikoro zvacho. Hauramwiri dura, makondo anotora zvose. Saka usaramwa upenyu kana wambotomitiswa zvako. Haisi mhosva kuti kana wamitiswa kuramba uchingomitiswa. Ndo zvatiri kutaura pano. Usadzosa tsvimbo nekuti gudo rabata kumeso. Ndizvozvo mukati meupenyu tinopunzika. Kana wapunzika ukasumuka obvisa ivhu riya woenderera mberi. Ndine mibvunzo yandogara ndichibvunza vanhu vakawanda. Ndoziva kuti nyaya dzako Dhege dzakawanda, kuterevhizheni uriko, kupi uriko. Isusu pano tinoda kukupemberera, tauya kuzokupemberera kuti uri kutiitira zvakanaka, nekuti tinenge tisingade kuti kana tofunga kuti ko munhu anenge Dhege tomuonepi, zvanzi ari kuNamibia, ari kuBotswana, kuno kuZimbabwe tinawo vadiwa vatariri. Ari pano tinotenda chinoda munyori, mushamarari, zvese anodengezera zvakawanda mukati memabasa ake aanoita. Ndinowanzobvunza mubvunzo wokuti ko nyaya yemadrugs kuiona sei? Yaparadza nyika yese. Saka vamwe vakuti aiwa isi tinongoitaona kuti zviri kuitwa kuAmerica, zviri kuitwa kupi? Iwo uneiona sei nyaya yemadrugs? Maita zvakanaka Dr. Rebecca Chisamba nemiwo vatariri mose. Anokavira mhepo unokohwa chamupupuri. Mhuri yeZimbabwe tiri kuzviitisa nekuda kuti kuvana vedu vachikura hatisi kuvalimita yatingati pachirungu access to the global media. Ndo yavari kuona achitanga vanhu vachiiswa ma-earring vari kune dzimwe nzvimbo dzamuri kuziva imi, vamwe mutori ikoko muri kutoona tiri ikoko. Zvino inonzi globalization yauya nekunyangadza tsika nemagariro evana vedu. Zvino vanozviona mumafirimu vari pamasaisai voda kuti regai timbozvitraya, timbozvitesta. Kana nyaya yekunzi varume vanoroorana varume, vakadzi vanoroorana vakadzi, zvakangobatana neizvozvo zvemadrug substance abuse. Zvino nyaya iyo ichanetsa pakuzoipedza. Yadova imwe hondo yekuti hatifaniri kudzosa svimbo vana veZimbabwe. Ngatichengetedzei vana vedu. Iwewe baba Dhege, iwewe baba Sirius, hauendako kuchechi. Isaka mutemo kuti vana vese vaende kuchechi, nokuti vanobatiwa ikoko vodzidziswawo rakanaka. Zvekuzoti kudenga kwakamira sei ngatitanei nazvo. Ngatitanei dzatinosvikira dzokuti kereke tiri kuiona iri papai.
vana vanoziva unhu hwakanaka, vanoziva kunzi imi musaita zvema-early marriages, musaita zvema-drugs, musaita izvozvo. Vana vari kusvika pamagasi aya vosvuta. Gasi riya rinobitswa riya vanorivhura kudai orisvuta otsva mapaposa nezvaanoona mumasaisai. Tinofanira kutobatana hama dzangu. Izvi hazvina politics zvedrug abuse and substance abuse. Zvoda kuti tibatane pamwe chete pambiri ukuvapana kunembo kujatana. Tinofanira kutobatana. Mafambiro azvakuita tine vana vazhinji vari kungostika kudai. Blaza hamuna zvamunganzira here. Kungostika ikoko wodoona kuti apa kuti inonzi rehabilitation itoitwa pari kuda mari yakawanda. Zvino nyika yakuendesa mari kumadrugs. Mari inofanira kushandiswa kugadzirawo zvipatara, kuwedzera mishonga muzvipatara kana migwagwa yedu. Saka nyaya iyo ndinokutendai nekugara makaibvunza nokuti ndoiri kuita kuti musoro wanhasi uteme. Mwana kana ndimiwo mbuya Chisamba, mwana anobwira bango remagetsi kumusoro-soroko, unohwa simba rokudonha achibva ikoko. Mwana anobva kuSouth Africa, anouya ouraya mai vake pabhoera pano paBite Bridge apa, kuvakazha-kazha nemai vake vokuzvara kutumbura. Ngozi yaasira rudzi rwose, iye anenge akasitika, unobva atsvaga kuzviuraya. Saka hakuna kwatiri kuenda tikasabatana nekutsvakawo kubudikidza nezvimapurogiramu enyu, kutsvaka vanodawo kuuya muno kuti vabatsire dambudziko rekustika kwevana nemadrugs. Mashoko akanaka, mashoko ekurudziro. Tiri pachikuva icho chino chemhemberero tinokumbirisa chaizvo kana tina hama neshamwari dzinogona kuti batsira kuisa misha iyoyu inovandudzwa vanhu vanenge vakuita zvokuzingaira, vanoita zvokustika. Isusu mutsika dzedu nemagariro hatina vanhu vanostika, hatina vanhu vanozingaira, nekuti tiri vanhu vanopanana chimuti. Uri nhaka yamangwana, uri nyika yamangwana kana nyika yanhasi. Mubvunzo wangu andingatorese wekupedzisira sandida kuti undiitire nhetembo imwe chete ndewe social media. Ndinogara uifananidza nemunondo unoti kunocheka kuviri, unoti kunocheka zvakanaka, uku kunocheka zvakadii. Ameno unoiona sei nyaya yesocial media? Takaigona here kana kuti vana vedu vakangosvikonzi zho? Chiripo ndechekuti poga poga panouya kana mwana achitanga kudya haatangi nekudya zvine mabhonzo. Vanoverenga bhaibheri rakataura kuti mungadai matova basa rekuti mudye zvakasimba, patoramba chikupai ususu nokuti hamuzati makodzera. Saka takangozokarika tangozi pakati pedu patouya zihadyana kana zihari rauya pakati apa, vanhu vongokambura nenzira dzavanokambura pasina rudzidziso rwekutanga rwekuti pazviri kubva zviri kukuvadza sei, zviri kunakidza sei. Artificial intelligence ndokutoinda mhuri yeZimbabwe, asi mavara ainouya nayo nesocial media paya mavara okuti hapachina chakavanzika, zvinoitwa mumabedroom zvese zvavapo. Saka vana vedu vakungoona zvese. Mukabvunza vanasikana kuma9 years, mukomana wavo kutanga vanomuwana pasocial media. Vamuwana sei? Mai vacho ndo vakati mwana wangu ini ndine marini, mwana wangu anototengerwa iPhone. Imi mwana anotengerwa iPhone nemazera, nokuti zvoto zvine mazera. Munenge mufanira kuva nerudzidziso rweruzera kuti uyu wava pazera ripi kuti awane chii. Mogadzirirwa nevakomana vemasaisai kuti angowana zvedzidzo chete. Ndizvozvo mashoko akanaka, mashoko makukutu kuti zvese zvinoda kudzidziswa mufunge, nokuti dzimwe nguva tiri kuzvitora semhemberero, zvimwe nguva tiri kuzvitora sekakuzvida kuti wangu mwana akamira akati, wangu mwana akamira akati. Vana ngavafambe nhano nenhano sekurudziro iri kupiwa pano. Ndinoziva kuti senyanduri, Sangwe Nyanduri, une nduri dzako dzakawanda, asi une imwe yekuti kana ukamutswa uvete kuti dhege tipostanza imwe chete aunodudunuka ndeipi aunoda, kana uchida kuiverenga, kana uchida kuitaura, tombonzwa pauchitudza. Aiwa mhuri yeZimbabwe, Dr. Chisava, ndokutendai. Regai tiende kumadirwa. Pane yakanzi madirwa, kune vanoziva madirwa pa7 days paya, pane chinonzi madirwa. Stanza yekungoti upenyu. Mukati 7 days nyika yanhasi yakuverenga mazuva, havazoti idoro, izita redoro. Vakutofunga 7 days dzevhiki. Icho kwani mhuri yeZimbabwe chikokiyana chinobikwa zvakanaka-naka. Chaibikwa zvakanaka. Isi takakudzwa nedoro ratengeswa towana mari yekuenda kuchikoro. Tinovatenda kavana mbuya ivava. Zvino pane netembo yangu inonzi madirwa. Ndakunyururirai stanza imwe kana mbiri. Upenyu hausi mugoti wechapa unosukwa shamba kodzi yavira.
tanha dzaunosvikira mbwido. Usadonhedza chiri muhapwa nekuda kuombera. Unochemerei mazai ehuku yochengeta emheni? Chinoshakadza tauro hakuzi kupukuta, kusvina. Anoti nang'ombe dzokuba haadudzi mazita. Kusakukurudza kwejongwe hakutadzisi zuva kubuda. Kusina machongwe kunongozoedza wani. Ndiwawa madigwa emashoko. Sadza rinofamba nderine muriwo, rekutemura dzinongori nharo. Kashiri kanomukira kutsime kanenge kakarara nenyota. Anozunza mutondo ndiye anononga mandere. Poto inokuchidzirwa ndiyo inovira. Muvharo wepoto yavira unoonekwa nekutamba mhande. Muti unowira kwawakarerekera. Ndiwawa madirwa emashoko. Makorokoto Dhege, unyoro hwakanakisa, ruoko rwakanaka, basa ngarirambe richienda. Aiwa ndakukurudzira muzukuru. Muzukuru waMadhuve iyeyi. Muzukuru waMadhuve akabhabhurwa nokuberekwa naMadhuve. Ehe, saka regai tirambe tichingotenda vakotsveri vedu vedande mutande. Vatipa masaisai kuti tigone kutandadzana. Mazvionaka kuti nedande mutande zvaendeka. Maisamba Show is powered by Dande Mutande. Totenda zvakare vakatigadzirira musha uno watakati tende waMambo Space Creatives vakatigadzirira musha iwo uno. Ndatora mukana uno kukutenda zvikuru Dhege. Ndinokushuvira zvakanaka pabasa rese rauri kuita. Paruoko rwako rwese Mwari ngavasumudze. Ruoko rumwe chete ave maoko akawanda. Tafadzwa zvikuru netembo dzako, tafadzwa zvikuru nehurukuro. Vadikani, kana tiita zvinoendeka zvikuru sei tiri pachikuva chemhemberero nababa waSirius naDhege naTinotenda. Chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndino urombo chiringazuva chava chatsvuka chikakwata. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba. Ngatisanganai pano umwe mukana vhiki rinotevera.